Zvimwe zvinhu zvinotoshamisa hai, ndashamisika chaizvo chaizvo, kushamisika uku ndokunonzi kushamisika of the year kunofanira kuita mwana wese muZimbabwe. Tine rinonzi news dziri kupinda, the log of the year or the picture of the year, the log of the year. Munoona kuno vamwani varingoni vakatongozvarwa vakadaro. Vanotongo nechipo chiri mavari, vakazodzwa vane chipo chekuti aiwa uyu munhu anenge akangozvarwa ari munhu wevanhu, ari mutungamiri. Wakaona shumba vachamise vakasiya pati triposi kudharadhara, asi vachiri shumba, vachiri kutonga nechiso chavo chiriko kuchichiri kudiwa kuti chitonge maopposition party. Ndozvinonyatsooneka kuti munhu uyu, murume uyu anga akakosha or achakakosha mupolitics dzeZimbabwe. Ichiri tori shumba yezano, picture iyo chete kungoenda kwainenge aendeswa nanavashibanguyo vari kuichemera, nanancube nanabiti vari kuichemera, kwairi kungoenda ikoko itori shumba yezano PF picture iyoyo. Picture iyo iri kutoshanda basa, iri kutotyisa, iri kutopisa. This picture yavachamisa, vachamisa this log is the log of the year. Vachamisa picture yavo yaita mari dayanga iri kudzimunzvimbo, picture iyi itori yemari isingaite, like yakafanana nepicture yekufrance anothan that lady and that art yekufrance ye. This guy is like that. This guy Chamisa akaoma muhombe, anotyisa, ari kutyisa nepicture chete, asipo picture yake iri kuita basa kwese. Ivo havasi kumbotaura zvake, havasi kumbotaura neregarding zvepicture, havasi kutombopakana any comment about picture. Vanhu vari kubvarurana nekubvutidzana picture iyoyo. Iri kutoshanda basa, ine holy, is very very ine holy iri pairi. Pane the spirit of leadership, the spirit inoshedza, you know, vanhu, the spirit yekuti ivo chai chaivo mafesi avo chai chaivo havasi kutombotrust, vari kutrusta fesi yemunhu wavaikati aiwa handaabude mupati. Ndipo unoona ukoshwa hwemunhu. Vachamisa hakuna mumwe munhu achatonga nyika kunze kwavachamisa. Vamwe vese kunyepa nokumanikidza, nokumanikidzira vanhu. Vachamisa ndo munhu anokodzera kutonga nyika iyoyo, ndeyekuti munhu wese ari kuichemera fesi iyoyo. Even ZANU-PF kusati tingotaura, but fesi iye vanenge vaida kutoiisa pamanikirinzi, pamaposta avo ekuti vakambeni havane that picture yavachamisa, yavachamisa iyi. Aiwa vachamisa iwa, izvi zvinofanira kuenda mumabook of history, kuti murume uyu picture yake chai chaiyo. Ndiri kukangana on the name of this lady wokufrance. I'll find out the name of this lady wokufrance ane picture yakakosha. Yakatongofanana nana Mona Lisa. Mona Lisa, face yavachamisa is a Mona Lisa yemuZimbabwe. Is the most expensive face yatanga kuita mukritika muZimbabwe, face yavachamisa Mona Lisa. I think inofanira kutoiswa ma art galleries face iyo yavachamisa, ndekuti aiwa hapana vanokwanisa kuita zvinobuda vasina fesi yavachamisa. Fesi yavachamisa ndo iri kutovhura zvese, inovhura inoshedza vanhu, inounganidza vanhu, inovhura, inobvisa munyama yese vese. Saka ana chibangu vese vaya vari kuda kutobvisirwawo munyama kuti vatoona kuti life yavo itoita zvinenge zvitorinani oro mapati avo, because fesi yavo kana makatarisa chifesi chanhikiri chachibangu cheche, pane kungaendwe kana chabiti kana chancube, pane vangaisi mafesi ava paka vanhu vanototiza. Saka fesi yanhikiri kinzi yavachamisa is the Mona Lisa of Zimbabwe, is the Mona Lisa of Zimbabwe, fesi yavachamisa.